Kulendi. Another day, another wee. Muri Zimbabwe ndauya. Mukona ndauya kudai sozi yakuti pane zvinhu zvinenge zvichiitika. Because in most of the times ndimo kuti nditode nungo zvangu ndisiri kuda zvekutaura kanobva ndatongoona dhoko panenge padhokonywa. So ndatanga ndaona mashoko ari kubva kuno mumwe munhu achitizoni manga makunyanya kudherera mukuru wenyika. Now missiles are coming. This could be the first strike with more coming. I warned you about Ngwena. Munofurira vanhu vakuru kuti vaite zvisirizo. Now zvauya zvivharo. Iyo nyaya I think kana nene ndakamboitaura chiti you guys zvamunoda kuswera muchisimbisa munhu ka hazvisirizo. Kune mamwe ma-ideas asitombori bo. Kuti unoona kuti iwo tonzi waitwa iwo uri minister iwo. Obva watiti saka ndakuti vanhu vabhadhare dola pama every WhatsApp munhu ari kuita WhatsApp group or WhatsApp something munhu anofanira kubhadhara dola. It's like it's not that good. Zvakawanda zvaitaurika, zvakawanda zvaiitika. And inini I used to tell you guys ngita this is rubbish, but vanhu vakanaka chingotaurawo imwe vanenge vachitaura nhasi pari kunzi paitwa zvinhu zvihombe, pavhurwa hombe iri kuitika panapa. Tingoti muchidimbu kune vamwe vatopererwa nemabasa ipapapa, but anenge apererwa nebasa unongoona asisipo pachitima chacho wobva uziva kuti ningi atodzingwa basa. But today I'm not here kuti nditaure nezvemunhu adzingwa basa, but ndaungotaura about my changes aroha ipapapa. But inini what I know and nezvandanyanyisa kunzwa pane nyaya yacho iyoyo izvo pari kunzoni ZANU PF Secretary General MPOFU and ally to Vice President Constantino Chiwenga has been demoted to the role of ICT Secretary. Speaker of Parliament Jacob Mudenda assures the Secretary General position. And muri kuona formation yacho ripapa because andidi kuti mozotanga kutarisa zvimwe zvinhu zvakawanda. But the whole thing maitikira azvaita panapa zvinhu zvekungoti adzingwa basa sekutara kwenda zviita amuzviningirikine amusangane nazvo kuti ningi ndiye adzingwa basa. Munongoona machanges anenge aitika. So meanwhile, in a dramatic announcement, President Mnangagwa of Zimbabwe has fired the Secretary General of ruling ZANU PF, Dr. MPOFU, and demoted him to the position of ICT Secretary. MPOFU, who is very close to Vice President Constantino Chiwenga, Mnangagwa's arch rival in the bitter succession fight, he has long been seen as one of Chiwenga's strongest counterweights in ZANU PF. The past 2 weeks have been marked by highlighted drama inside the ruling party after Vice President Chiwenga presented an explosive anti-corruption dossier accusing Mnangagwa's allies of looting billions of dollars with particular focus on Kudakwashe Tagwire, widely regarded as Mnangagwa's preferred successor. The allegations have shaken the party and deepened mistrust between the two factions. President Mnangagwa, who was scheduled to travel to New York for the United Nations General Assembly, abruptly cancelled the trip after threats emerged that his closest allies could be arrested in his absence. According to reports, the Central Intelligence Organization strongly advised him against traveling, warning that leaving the country could expose his camp to creeping blows from rivals. The president says he is to be deeply unsettled, fearing that a coup may be imminent as the internal war between him and Chiwenga escalates to levels unseen. Since the oust of Robert Mugabe in 2017, the demotion of MPOFU is therefore being read as a desperate attempt by Mnangagwa to weaken Chiwenga's power base within the party, but it may also signal that the succession battle has reached a dangerous turning point that could destabilize the country further. Alongside the demotion of Obed MPOFU from Secretary General of ICT Secretary, the organization announced by ZANU PF through Christopher Muchangwa introduced 3 other significant changes in the Politburo. Jacob Mdenda, previously the Treasurer General, has now been elevated to Secretary General of the party, replacing Obed MPOFU. This is a powerful position in ZANU PF, placing Mudenda at the administrative center of the party. Patrick Chinamasa, formerly the Secretary for the Legal Affairs, takes over as Treasurer General. This shift means he now controls the party's finances, a crucial role since he is Mnangagwa's ally. Another Mnangagwa ally, Ziyambi, who was Secretary for ICT, has been reassigned to become Secretary for Legal Affairs, replacing Chinamasa. This move keeps him within the Politburo, but in a more influential legal role, especially with succession tensions intensifying
fine. This changes show a clear reshuffling of loyalties around Mnangagwa as key figures are repositioned in strategic portfolios. Izvo zvacho zvoramba zvichingoenda but list racho rakakura, nyaya dzacho dzakakura. Anyway, tikoti panapa nyaya ingoripo kamuchidimbu mune Zimbabwe because ndatoona kuti panapa tinongoswera tikabva tatongorara tiripo panapa. Team the Mafidi dynasty, the 2030 mafia, vari kungotaura kuti zvoni vari kungobvisa team rese riri kuti supportani VP Chiwenga. That dossier rakakonzeresa zvakawanda. Ukaona kana mutsvangwa the way yakauya achiataka that dossier has mafanis. And I was here Maxen, is it Maxen or yesterday, ndichitaura nyaya ndichiti zvoni zvaitaurwa namutsvangwa it's absolutely nonsense. Achiti because munhu akauya achiti zvoni I want munhu asinoda kucriticizwa nokuti anga ari kuhondo because there is nothing special. Azviroti kana ukaenda kuhondo uri special than the other. Ichocho chinotoratidza kuti ndochekunyeba chaari kutaura ichocho because war veteran pachavo vakatosiyana malevels. Kunotori nevamwe vanotonzi ava ndo vanonovigwa muheroes ega, vamwe vari kungonovigwa mumaprovincial. Saka why vese but vese vakarwa hondo. Dai munhu wese akarwa hondo achingonzi ari kuenda paheroes ega paupepe, but zvinotora kuti zvinhu zvacho zvega pachazvo zvine malevels. Zvekuzonanzi taizorwa kwakusina magenerals kwakune chichi vanhu vakangotapedza hondo vakaenda vakadai. Iwe makatarisa mutsvangwa nekuota kwakaita kwekwe anganzi munhu akanzi angarwa hondo. Imimi ngatitaurire nechokwadi, imimi musatijairire vanhu. Imimi kana mimi mese muri vanhu vane dzinofunga mune dzinokakata dzisinganyima nemoto. Do you think kuti munhu akaita samutsvangwa akanzi akarwa hondo? But zvinhu zvokuti tinenge tichiona kuti apa pana pari kupengereka, kuda kungotsvaga kungozvikwanisa ende hondo yake yemutsvangwa ari kuisimbisa nemashoko ake nekutaurisa munhu too much bla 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 bla. Vakuita ndosvika muone izuva vakunzi uyu ari kubviswa paposition yanga uyu ari kubviswa. Vari kushanda 24/7 kuwikina party, kuwikina vanhu vetimu raVP in the party. Ende pakuwikina kwatimu iri hazvinotanga nhasi. Vanhu vese vakashandwa navo pepe vachinzi tiri kuda kuenda kunobvisa Mugabe. If you still remember in 2017 magenerals ese aitaura the president is safe, only targeting criminals around him. Mazigeneral ese vaibuda uyu yakadai takazongonzwa pangonzi we are minister of what agriculture mhene kwaanga kutoiswa naparents chiri vese vaive vachingobviswa yokanzi yochuya kuno kuyo ndongati ndingiri chuya pa vice president. And I was even shocked ndichiona mamwe madofo vari muZANU PF vachitaura kuti zvoni hanzi Mnangagwa akaitira Chiwenga favor pakumisa VP nokuti akamuita vice president. What kind of favor is that? Chiwenga ndiye akatoita favor yekutodedza Mnangagwa atiza muZimbabwe because Mnangagwa angatobva muZimbabwe. That one is a fact. Unless kana mune zvimwe zvamakaita chibva mazvitaura tivataziva kuti chii chimwe chakaitika. But what we know as a nation isusu kuziva kuti Mnangagwa akatiza Mugabe, akatiza vakadzi the likes of Anama Wolf, if I'm not mistaken, the likes of Grace Mugabe, team rere ranga riripo ndo vakatonyatsotiza tsaranzinza pepe team G40 yaitizwa because G40 yanganyanya kuti yakunyanya kucontrola nevakadzi stereki ndo vakamhanya munyika. But people like Sanyatwe ndova kuzomubatsira. Mwotaura hanzi makapfekedzwa madrezi strategy yekubuda munyika yakasiyana. Vamwe watotaura hanzi vakabuda ari mutaire gonyeti, zvinhu zvakasiyana siyana zvokuitika. But inini at the end of the day akaitira favor umwe ndiani? Akaitira favor umwe ndi VP Chiwenga because ndo vakanyatsoenda kunoconfrontana vakandosangana naMugabe wacho face to face. Pakasainwa Mugabe achisaina kuti ndaresigna ndasiya asane watu tobva uyo abva atotora chigirikini bhaagara nacho. The next thing takazonzwa pakutofundirwa uyo ariko because power rekuti vaibvawadedzera kuti uyo abuda ngaasungwa achiti koko vanga vanaro. Power rekuti vaigonobva vatoita kana inauguration vogarira vovharira pama-entry ports ese vanga vainaro because ndo vanga vatochibata chinhu chacho ende paimhanywa hapana munhu aimira pasaidi pavo vari mbaya. Saka zvokuswera uchiudzwa nyaya because of umwe munhu atengerwa chicken in. Ndakaona futi mutsvangwa achitaura imwe nyaya achiti hanzi this party haitengeke, haukwanise kutenga that party inodhura. That's nonsense. Absolutely. That party here ndo inotengeka and that party is very cheap. Why am I saying that? Inotengeka because masupporters acho vari easy vanongodedzwa vouya votengerwa machicken in kutotengeka uko because without chicken in vanobva ikoko vachipopota. Without chicken in havatachoatende vanototaura kuti hatisi kuenda iko kune nzara nekukwidzwa mabhazi. Easy kune maleaders vacho ndo vari kunzwa kuti maprovincial machairman vacho totengerwa mazimota, vamwe vatotengerwa zvemaakwa vamwe vari kungodididi zvatoenda zvakadaro zvaendwa zvapera. Wobva wanzi aiwa nickname yaitengeke. Hakuna order kusaidi kwechinhu chavo. Chinhu chavo ichi chakadhakwa
ndo chokwadi chiripo chisingaputse ukamba. Now vakuda kutry kuda kunosimbisa kugadzisa zvinhu zvisipo. We understand zvezvo at the end of the day munhu sari kushandira family yake kuti idye chiguta. Hapana ndazongonzi saka ndakazosira ndingi masimba kazodai so akadai so. We understand that. But kwete zvokuti tikatosvika pakuda kunzi twakunopusisana tichiudzwa kunzi saka that press yataura namutsvangwa iri kuda kunzi inoningirina vanhu. Chicha inoita anoteerera zvinhu izvozvo ndiani? Munhu akakwana ndiani anogara pasi achinzi ari kuteerera mutsvangwa? Iwo even uri babamba mako unganzi uri kuteerera kuti wanzi mutsvangwa ari kutotaura, wotoswicha patv wonzi uri kuona mutsvangwa. Like seriously uchiteerera zvinhu zvakaita even kana mimi vacho mese mimi vanhu vakaenda kuhondo makawanda mimi who is mutsvangwa akarwa ipi yacho hondo wacho aita nezvechi airidza ari panonzi pachi vakauraya vacho vainza nani because iye ndiye anenge achingotaura nanditiko. Why vamwe vese vanga variko vasingatauri tengati naye? Why? Munhu kungozvikwanisa kwanisa. Ini ndakatombonzwa mumwe achitotaura achitoti akona munhu akaita sana mutsvangwa ka zvitona nemutoti mukadzi wacho ndiye akarwa hondo because saka uya kungonorembera pakuti mukadzi ipapo tanga tiri kunigirikini but chokwadi chacho vanenge vachitoona kuti isati nyatsomuziva kuti chii chaakaita. Hanzi takatotapedza tabva tadzokera kune zvimwe zvinhu zvataita makompetiti mazhinji akabva taasida kujoina chisoja pana akarambidzwa here. Anyway ndo nyaya dzacho dziri kunetsa. Ini ndauti ndipfure neipapo vanhu vachiwenga vari kubviswa mumapozisheni kuchiiswa ndo chokwadi. Zvimwe zvese izvi zvese zvaita vanhu mutsvangwa inotori mafaitsi angatotanga iwaya angatoningina mutsvangwa angatumwa nzi yochienda unorwa kaunda unoti dhwesi yarashemuri dzichinchi. That's all. Pakaipa. Anyway, without wasting much of your time in Zimbabwe, kana chingori South Africa do register company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zviri easy mazuwano. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Vabate vanokwanisa kuitira vari kwavari muri ikoko torai namba dzavo. Chinongodiwa chete passport yako iyo kana unayo iri valid unongoshandisa ndio inokwanisa kuregistera company inokwanisa kuvhurira FNB business account. Panongodoka mari because it's reliable and vatora affordable zvekutodaro.